vadikani tasvika musvika muchechina tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Regai nditange nekukutendai, tiri kukuonai zviuru nezviuru muri kufarira Facebook page yedu. Facebook page yenyu inonzi Mai Chisamba Show Official. Aiwa dzimwe idzo ndozvandotaura kuti handisirini kani zvinongotambika, asi tinokutendai. Tiri kupanana mhute, izvi zvamunotitaurirawo zviri kutibatsira, zvatinokuunzirai tinofunga kuti zviri kukubatsiraiwo. Nyaya iri pano chikurura majasi, zvinovaka musha here kana kuvaka nyika, kuti mukadzi nemurume vasenze pakambani imwe chete, kana kuti vanodanana vaye vashande pakambani imwe chete. Hamuzoona votamba here pamusoro pemadheski zvavo, vachitamba zvavo pada, vachitamba zvavo nemafoni maupikichana. Aiwa, regai tipinde munyaya yedu. Regai ndichimbotanga naEva Nice. Vanodanana kana kuti vanogarisana vakawanana, kakudherana karipo Mai Chisamba. Ndomboda kupa muenzaniso pamwe, toda kungodzoka pazvinhu zvinobatika mazuva ese kuti tione kuti kana tichitaura kuti vanodanana kana kuti vane ukama zvinoita here kuti vashande vese. Mukuru wechikoro, mwana wake anonoka kuchikoro, anomuendesa kupunishment here? Anofanira kuenda kuchipani. Zvishoma Mai Chisamba pamutemo ndizvozvo, asi pane kafevha kanozombouya kuti aiwa mwana wangu ndikabva ndazomudaro kana kuti ndambomutuma. Madzimaiwo ndambotaura paindakati tiri muZimbabwe musakanganwa, tinorarama upenyu hwekumba, kwatinoreva kuti nharaunda dzedu asati dzakunyatsa kugamuchira kuti vanhukadzi wane mukana yakaenzana nevanhurume, zvichireva kuti patinoti ma-equal rights aya. Ma-equal rights aya haazoreva kuti aiwa tinodherana kana tikudi, kukoshesawo kuti iwewe unofanira kunge uchiita izvi, ini ndichiita izvi. Kumba kusemadzimai tine zvatinosungirwa kuita: kubika, kusuka, Mai Chisamba, nekugadzira baba vamwe chete iwayo. Ndinoda kumbotaura izvi nekuti inini pamwe ndinogona kunge ndiri mukuru wekambani, ndinofanira kunobata nguva kubasa uko, ndichasiya ndisina kuita zvinhu kumba uko. Baba ndinodzoka manheru chaachibhagera, masiya musina kubika pano, mamuchiti ndinozodii, masiya musina kuaina mbatya dzangu, mamuchiti kubasa ndinoya sei. Neniwo zvimwe chete zvose mudzimai, tiri pakambani imwe chete. Dzimwe nguva baba ndiwo mukuru wekambani, ndanonoka kana chimbosara nchigadzira vana vechikoro, ndombonosiya vana vechikoro zvese, ndiri kumbobika kumba nekutsvaira, zvinonzi ndikanonoka kubasa. Baba vanogona here kunditi aiwa manonoka, motonyorawo gwaro riya rekuti aiwa mapotsa mutemo wekambani. Saka ndiri kuona kuti mutemo yekambani pane vanhu vanodanana haizoshandi Mai Chisamba, nenyaya yekuti pane kaukama kaye kandataura kanenge kachida kuchengetedzwa kuti hamuzodaroka. Ko dzimwe nguva baba vanofunga vane nemhosva yava kuda kupara pakambani, ini semudzimai ndinokwanisa chete kuti ndiwadzinge basa. Mai Chisamba panobuda here vakufunga kumba kuti zvino ndakavadzinga basa, hani munoona kuti handichaita basa nemazvo, zvataurwa nadhokta kuti hapane kafull potential kayaka ndakukati aiwaka nokuti kana mavadzinga kubasa ka kuti havasi kuita zvinhu zviri pamutemo, havana kukodzera kunge vari pabasa, asi kumba vanokodzera kunge vari chii, ndo panonetsa ipapapo. Muongorori tsvakiridza yatakaita panamo watakataura nawo, handiti vanhu mazuva ano vanoenda kumaworkshop, kumahotera, vachinogara mazuva akati kuti chi, asi mukadzi uyu akanga achinyunyuta zvikuru kuti iye ari pamusoro pekuti kana kuine workshop anofanira kunge achiendawo, kunyange vakaenda kuVic Falls, kunyange vakaenda kupi, anofanira kunge aripo. Asi murume wake hamusarudzi, anotosarudza kunyange vari pasi pake, vaanotozouyawo togara nawo pasi kuti makanoifambisa basa sei zvakadaro. Dr. Kusena, chokwadi kuti idambudziko yashanje pabasa kai ishanje, ndicho chinhu chikuru chatiri kutarisa apa, kuti vanhu vashande vari pamwe chete. Hongu zvakanaka sekutara kwatamboita, asi mukushanda zuva nezuva nemukudaudzana nemukushandidzana nevamwe ndimo munobude zvakawanda, kusvikira takuona kuti isusu zviri nani, nekuti dzimwe nguva pamwe mukadzi ndiye ane chidanho chiri pamusoro pemurume wake. Saka sekutaura kwamboita Eva Nice kuti wakadzi wacheneka kuti murume wangu ndoseka kamukana kekuti murume wangu, zvikazopiduguka kuti mukadzi ndiye ari kutonga apa, zvinogona kutanga kutokonzeresa. Kweyo varume ava havakonzeresewo here, nokuti ndiri kuona kunge muri kuti kana mukadzi vakadzi varota kunge vakasimba ka vanenge vane kauka. Ndikada kutarisa neziso rimwe ndoona kunge zviri kuiteka kunge vakadzi vakati omei kana kuti vangaite kautsinye. Kukana vana babawo vari pakutonga vanodini, vanorerutsa here kuti ai mhuri yangu pindai zvenyu manonoka, endaiwo kuri kuenda vamwe uku, endai yenyu
kunyanya kuchikoro muchinzi kuri kuendwa kuchikoro kunoita makosi ekunze kwenyika. Mai, toraiwo makore enyu matata, endai. Ipapo ikurudziro yedu senyika kuti wakadzi watore chinhano chavo wasimudzirwe kuti zvifanane kana kupfuurira. Asi takuzodzokera pakuti wakushanda uri pamwe chete ndo panozouya dambudziko. Hapana kuipa kuti wakadzi waite zvese zvawangaita, asi nhamo yako yepakuti wazogadzikwa panzvimbo yakafanana. Ipapo ndo panotanga kuzonetsa, nekuti mumwe achatanga kunzwa shanje pabasa kuti sei uyu azosimudzira mukadzi wangu asi pane zvaroda kwaari, kana kuti uyu sei azosimudzira murume wangu asi pane zvaroda kwaari. Saka dambudziko iri rinogona kugadziriswa nekunge vanhu washanda kwakasiyana. Tazouya kumba uku zvinenge zvichinyanyonakidza kuti kwenyu kubasa zvakamirawo sei mazuva ano, muchitaura nyaya dzekumabasa kwakasiyana. Isu kwedu kwakadai, isu kwedu kwakadai. Ndinoona sekuti zvinopinda kuwaka mhuri. Ndizvozvo Dr. vari kutaura kuti maonero avo ivo semunhu vanoona kuti ukama hwokunge musingashande pamwe chete hunosimba kupfuura hwokushanda pamwe chete, asi ndo mafungiro avo, ndo kuona kwavo, ndo zvavakabuda nazvo muongororo. Ko imimi munofungei? Imimi ongororo yamuri kuita iri kufambawo sei? Ndiri kuuya kwauri Nelson, ngatimbotorai muenzaniso wekuti mai vari kushanda pareception, paswitchboard, mangwanani, masikati, zuva rese. Noti kana uri paswitchboard ka, switchboard anobva akurakidza kuti iyi extension iri kutaura neextension. Zvino uri kungoona mazuva ese kuti Susan ari kutaura nababa, mangwana Susan ari kutaura nababa, asi vari kumadhipatimende akasiyana. Vari kumbotaura nyaya yei, nhingi dzavo dzinenge dzakangotsvikirana kuti ukaona yababa yasumudzwa foni iri apa paextension apa. Zvinofamba sei izvizvi? Azviro zvavanozopedzisira vanhu vakuita here musikanzwa yekuoverrida foni kuti vanzwe? Chii chiri kumboita kuti amai vadaro inyaya yekushushikana kuti nemunguva murume wangu anotorwa akaenda. Saka vanotanga kuita tsvagurudzo iyo yamuri kutaura kuti vada kuona kuti kosei Susan ari kuramba achifonerwa zuva nezuva. Asi mubvunzo kuna amai ndewekuti zvinhu izvi dai mama musiri kuzviona zvaisaitikawo futi here. Saka muchaona kuti pakambani kana makambani achishanda, pakambani hatishande zvandinoda inini nemwoyo wangu, pakambani ndinoshanda zvinodiwa nekambani. Saka kazhinji zvinodiwa nekambani manje ndo zvandiri kufanira kuita zvekutaura naSusan mazuva ese. Asi mai kana vakuzoona havazoziva ndo zviri kudiwa nekambani, nekuti munhu ane mwoyo, munhu anoshushikana nekuona tichikurukura kwatiri kuita zvezuva nezuva naSusan. Saka ivo zvavanofanira kuita chandingatofungawo zvaakuda ndangariro dzekugona kuziva kuti tiri pabasa. Zvambiye chitaura nadhokta zviya izvi, kana tiri pabasa tinoita zvebasa. Zvekumba kana paine zvandisiri kunzwisa zvepabasa ndinoona zvibvunzira taakumba, ndinoona muchingokurukura naSusan zuva nezuva. Kune kwakanaka here? Ndezvebasa here tichikurukura tiri kumba? Torega kuzviitira pabasa. Ndo basa riye ratatakura zvakare taenda naro kumba. Saka mangwana vachazoita sei? Wambotanga uchitaura kuti ndezvebasa ka, vari kutaura zvebasa. Saka kana takunozvitonganisa nakumba zvinomborevei izvozvo? Ko kana tichinge tiine mhuri dzedu, vana vedu vanotiona sei kana taakukakatana nyaya yekubasa? Pane vamwe vakatorwa kubasa, murume nemukadzi, zvanetsa ikoko kubasa. Mai vangonzwa zvakatiwo, baba vangonzwawo zvakati. Ndiri kudzoka kwauri Evanice, ndoziva kuti uri mutungamiri wemadzimai nevanasikana nechi. Inyaya dzinotambika here idzi? Nyaya idzi hadzitambike idzi, Mai Chisamba. Ndofunga ndoda kuti ndisimudze pamambotaura kuti pabasa kana muchishanda pane zvaitika, manzwi mese kana kuti mafirwa, amai wafa kumusha, pana achasara ipapo here Mai Chisamba? Ndaida kudzoka panyaya yekuti iwo mutemo weZimbabwe unobvumira nyaya yemateneti kuzvitakura. Kana mukadzi akazvitakura anoenda kunguva yake kunobatsirwa. Zvakubvumidzwazve zvakare kuti vana baba vane nguva yavanoenda kunobatsira vana mai panguva yavanenge vabatsirwa. Kambani yavharika aka Mai Chisamba. Ndizvozvo. Nekuti tese tiri kutedza mutemo wenyika, tiri kutedza mutemo webasa, tiri kutedza zviri kumba. Saka nyaya yekuti vanhu vashande vese iyi, toda kutibudirana pachena mhuri yeZimbabwe, nekuti tikarega kuirova kunzvungu nekunyimo nyaya iyi inosara yakangodaro tichingoti zvakanaka. Tinozochema tongoti aiwa zvinhu hazvisi kufamba, tinenge tiri isu tisiri kufambisa zvinhu, nekuti hapana chinobuda Mai Chisamba. Rudo rwakaoma, ngatirege kunyeberana. Kana vanhu muri murudo pane munosiya peukama Mai Chisamba, nekuti rudo harufaniri kungoputsika nje.
saka muchaona kuti kufungirana kwambotaurwa naNelson kuya hakumbofe kwakapera. Zvamataura kuti vanhu vanogona kurwa pamabasa pamwe watongonzwa kuti makuhwa afamba kana kuti baba avo vane zvavaita pane auya kuzovabvunza pagedhi. Makutotanga kuti zvinokanganisawo uyezve vamwe vashandi vamuri kushanda navo nekuti zvino mafungiro kana kuti matorerwo amunoitwa chiremera chinopfuura Mai Chisamba nenyaya yekuti mune mangonzi ava mune makuzikanwa nekamwe kamuitiro kamunoita muri pabasa zvinosuyisa mufunge hanzi pane kamuitiro kamunenge muchiita kanokanganisa vamwe kanokanganisa kambani. Ngatisanganei muchikamu chinotevera.